Wakutoda kutoenda izvozvo tete ndoudza kuti ndoudza kuti ndorora rini. Tete wapi? Tete wangu. Tete wangu. Kuroora uri kutaura nyaya ikwe. Zvemujolo zvinoroorwa nere? Ko handiti tiri kudana naye. Uri kudana nini but akataura nomwe toda kuroora ndi. Saka hausi kutoda kutondiroora, uda kuroorani? Iwe sei une utsinye ikwe. Iwe ungadai here hanzvadzi yako iroore munhu anoita nezvemujolo, munhu anongogona kuenda kumaningi masleep off. Apedza mukomana wamuka achiendesa zvaandiroda kutoita ipapa. Ingawani ndinongoya kumasleep over kwako wani. Handina kumwe kunhu kwandinoenda, munhu wandongodana naye ndiwe. Wakatanga kakarini uye kuita zvekuenda kumasleep off zvaunoita zvezvepabonde apa. Wapedza mabikira unoitamba wapedza kuzodondudzwa ndikuroora ini wakazvitaura rume wangani. Ini ndakanoshora ndishoresa usadaro kanewo. Ausadaro indo respecta inini. Saka waitongoda kungonditambisa chete. Hapana kutambiswa umwe but rungonakidzana hausi kunakirwa here ndikunakirwa. Ndakauya kumba kwako manje rara tisitapedza. Plus yo aziva kuti shauni mwana wako kaiwo. Saka kana ndine mwana wangu handichatorooreke. Ini ndandiroore munhu, ini ndangu kusati kwangu wandiroore munhu. Isi tirikutandara newe. Wambonzwa ndichita zvekudoroora here. Isi ungatingoita tatiri kuita takambonedzana. Saka wakurarira yako nini kana ngoziva kuti haundidi. Saiwo warara nini kudoroorwa nini zvekumasleep off zvaunoita zvazvo. Ndoisa sei trust pauri iwe. Munhu anoita zvaanoita zvazvo. Wakazvitura rume wanga usadaro sha. Indoone utsinye. Chero hanzvadzi yako ungada kuti iroore munhu akamborara nomwe